Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachanel yenyu, chanel inonzi CLM Author, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga nganonyorwa yakarukwa neunyanzvi hweaction. Nganonyorwa inonzi Mhungu, yakanyorwa namunyori Levis Mahlatini. Muverengi wenyu ndirini Tete Vimbai vekwamasiziva. Sekuziva kwenyu, muchitsauko chadarika tinoona Andrea achinopinda mumotokari memhondi. Panguva imwe cheteyo, mukuru wemhondi anotuma mhondi diki kuti iende kumotokari kunotora bhomba. Zvichaitika ipapo vadiwa vatariri, ndinokuchingamidzai kuchitsauko 16. Ndichaverenga patakasira muchitsauko 15. Pakarepo imwe mhondi yakamhanyira kumotokari kuya kwaiva naAndrea kuti inotora bhomba. Andrea akaiona ichiuya achibva ati Mwari maita basa. Zvakazoitika ipapo zvikukutu ndizvo zvairehwa nemurume uya paye paakati chitaurirwa. Chitsauko 16. Mhondi yakasvikovhura gonhi kuya kurutivi rwemuchairi kuitira kuti ikwanise kuvhura musuwo wekumashure nemukati. Ichangopinza ruoko, Andrea akaikwevera mukati ndokuibata pahuro. Andrea akainongedza pfuti mumusoro, pamusoro penzeve ndokuti, ukangoita ruzha chete wafa. Dhiraivha motokari uitendeudze ubva wabuda uchitande nenzira. Andrea akataura kudaro, ruoko rweruboshe ruchiratidza mhondi zvayaifanira kuita. Andrea haana kuziva kuti mhondi yaiva yanzwisisa here kana kuti kwete, asi nepamusana pekuti aiva airatidza zvekuita, mhondi yakamutsa motokari ndokuitendeudza. Dzimwe mhondi dzakazviona ndokuti tuzu dzichishaya kuti chii chaive choitika. Padzaipedza nguva dzichidaro, motokari yaiva naAndrea yaive yatotendeuka yoenda. Dzakamhanyira mumotokari yaAndrea mhondi. Dzakaimutsa yepanoipa kuti ifambe, vakaona kuti vhiri rekurudyi kumberi raive rapfurwa. Dzakapera simba mhondi ndokuburuka dzodzingirira Andrea netsoka. Iya mhondi yakavhetemusa motokari ichipinda mumusha weBorderville. Andrea aingoinongedza chete. Pakapera nguva refu vachifamba, vakazoti vave mumusha unonzi Fairbridge Park. Andrea akaudza mhondi kuti imise motokari. Fairbridge Park musha weshoroma uri kumaodzanyemba kwedhorobha. Musha uyu wakatumidzwa zita iri kuchiremekedzwa muchinda ainzi Fairbridge, uyo aive akaita kuti guta reMutare rive pariri iye zvino. Ndiye muchinda aive nemwana ainzi Kingsley Fairbridge, uyo akati aona kuti kuLondon kune vana vaitambura, akaronga zano rekuti vaunzwe kuSouth Africa nekuRhodesia vawane kugara zvakanaka sezvo nyika mbiri idzi dzaiyerera uchi nemukaka. Motokari yakamiswa kumucheto kwemusha panzvimbo yaive yakafukidzwa nerima. Right, ndiudze kuti ndimi anani ende mbiri yenyu ndeyei, akadaro Andrea akaisa pfuti mumusoro memhondi iya. Mhondi kana kuvhunduka zvayo yakaramba iri zii yakatarisa kumberi. Andrea akati pada muchinda uyu aisanzwa achishona achibva ati, Who the hell are you guys? Izvi hazvina kupfakanyudza mhondi, yaive yotozviridzira zvayo kamuridzo. Andrea akashatirwa achibva aita kubaya-baya mhondi musoro nepfuti. Akaedza kuityisidzira asi haina kana kuti bufu zvayo. Andrea akapererwa ndokushaya kuti odii. Mhondi yakazviona ndokutanga kuseka zvayo. Andrea akamboda kuendesa mhondi iya kukamba yemapurisa ndokurasira pfungwa iyi kure. Dziya mhondi mbiri dzakaona kuti hadzaikwanisa kumhanyisa motokari netsoka dzichibva dzamira. Rombo rakanaka radzakaita nderekuti dzaishandisa nhare imwe chete yemukuru wadzo. Mukuru wemhondi akaburitsa nhare ndokuchaira vaye vaviri vaivaudza zvekuita.
We missed the bloody agents, but one of our guys took off with our car. Akadaro mukuru wemhondi mushure mekunge abatana nevai vaikweva tambo. What? Akadaira akadaro. I said we found the agent's car deserted and then all of us non-paused to see one of our guys driving away. Hell for leather. Is that a bloody joke? I wish. So, what are you going to do? Can you please tell us the location of our car? Our car. Wait a minute. Technology yemazuva ano yadzidza. Mukuru wemhondi akatumirwa nzvimbo yaive yakamiswa motokari naAndre neiya imwe mhondi vachibva vamhanya vachipinda mumusha weBorderville. Vakasvika panzvimbo, vakasvika pazvitoro ndokuwana tekisi. Vakaudza mutyairi kuti vachange vachimurayira nzira. Uya aiva avatumira location yemotokari yaive yaenda naAndre akavaudza kuti kana location ichinge yachinja aizovaudza. Mhondi dzakaona motokari yadzo dzichibva dzamisa tekisi nechekure. Mutyairi akabvunza mari yake achibva aiburitsirwa iyo pfuti. Pakangoburuka mhondi, mutyairi wetekisi akasimudza motokari yake ndokunanga mberi ichisvikopfuura yaiva naAndre iya nemhondi. Andre aiva mubishi rekuvhundutsirana nemhondi. Akaona tekisi ichipfuura iri museve achibva acheuka. Hapana waakaona sezvo rima renguva yekunaya kwemvura rakanga rakakudibira. Akaramba akatarisa kumashure ndokuona chaipenya achibva aziva kuti aive asvikirwa. Mumwe wevaya vainyevera mhondi kuti aive achaira mhondi achibvunza kana dzaive dzawana paive naAndre. Izvi ndizvo zvakafumura mhondi. Andre akaziva kuti mhondi dzainyangira dzaishandisa tsoka achibva audza mhondi yaive padivi pake kuti imutse motokari. Zvinoratidza sekuti mhondi yakaziva kuti vamwe vayo vakanga vasvika sezvo yakatanga kuridza huta. Izvi zvakatyamadza Andre nekumupedza simba. Pakarepo pfuti dzakatanga kurira. Get out! NdiAndre uyo achisundudzira mhondi panze. Yakabuda panze, Andre ndokusumudza motokari. Yakangofamba chinhambwe chidiki ichibva yatanga kubuda mumugwagwa ichiita seyaida kudubuka. Andre akaziva kuti yaive yarohwa mavhiri. Akamisa ndokubva avhura musiwo kwave kubuda. Akapinda muhuswa hwaive padivi achibva atanga kumhanya. Andre akanga aona kuti mhondi diki idzi hadzina rubatsiro rwadzaizomupa, nokudaro akada kunanga kunyaya chaiko chaiko. Awa rechishanu kuseni rakawana Lebogang Dihale ave pabhodha reZimbabwe. Aiva ashandisa kombi iyo yakamusvitsa pabhodha. Murume uyu aive gweregwere chairo. Akasvikotambidza musikana aiisa zvidhindo pasipoti yake. Akaitambira musikana uya ndokuringa chiso chake nechaive papasipoti. Pasipoti yaiva yakanzi Thulani Dlodlo, zita rechiNdebele. Murume uya aiva namapasipoti akawanda enyika dzakasiyana siyana. Akatenderwa kupinda munyika yeZimbabwe achibva anyemwerera, achinanga kwaaizowana muchovha kana kuti bhazi raizomusvitsa muHarare. Muchinda uyu Zimbabwe aiiziva pasi nezasi semaziviro aiita nyika dzose dzakakomberedza South Africa. Bhodha reMachipanda richangovhurwa, Andre akanga atova mukati. Musoro wake waibanda nehope. Aiva arara musango akavanda mhondi. Akaziva kuti munhu aiva azivisa mhondi nezveuvapo hwake kwaMutare aiva munhu wepabhodha sezvo paive pasina imwe nzira ingadai yakamufumura. Andre akaziva kuti mubasa rake rekufeya nyaya huru mupurisa waifanirwa kuti kana waronga zano woritevedza kwete kucheuka miridzo. Mumwe mupurisa asina ungwaru angadai akatandanisana nemhondi usiku hwese zvekudzokera kubhodha kuti anotevedza matsimba aive aona.
Andrea aida kuziva kuti mhondi dzekupinda nemotokari dzaive dzapfuura panzvimbo nhatu dzese dzaivhundunyurwa mitundu sei. Semunhu akanga oziva kwaive nehofisi yavagadzikwa mukuru wepabhodha kudivi reZimbabwe, Andrea akanangako. Aisaziva kuti vaitanga basa nenguvai, asi akaona zvaizomubatsira kunangako. Murume uyu ndiye aive nemhinduro dzose. Andrea aida kuziva kuti musi wakapfuura motokari dzemhondi ndivanani vakanga vari pabasa. Akasvika pahofisi yavagadzikwa ndokuwana musuwo wakavharwa. Tingakubatsirei nei vakuru? Akabvunza mumwe murume aona Andrea akaringa musuwo wavagadzika. Ndiripo hangu, makadiwo? Akapindura Andrea. Hameno, ndingakubatsirei nei? Vagadzikwa vanotanga basa nguvai? Bhosi vanosvika kuma8 zvavo. 8? Zvakanaka, ndichavamirira. Andrea akabuda pahofisi ndokunanga kumukova webhodha. Paive nemauto ekutanga. Aida kuona mashandiro awo chinyararire. Andrea aiziva kuti mhondi hadzaizomboedza kumuuraya pabhodha sezvo paive pazere mapurisa nemauto. Akasvika pamauto ndokuona hake mauto achivhundunyura zvaive mudzimotokari. Mauto aya aipenengura pese zvapo, pasi nepamusoro. Andrea akagutsikana kuti motokari nhatu dzose dzakatakura zvombo hadzaizombopapfuura pakadai pasina ruoko rwakabatsira. Akabvapo onanga paive nemapurisa ecustoms aye anotarisa misengwa yevanhu. Akaona vanhu vachimiswa vakaita mudungwe vachitevedza mabhazi parutivi paine zvinhu zvavo. Andrea akaona kuti mushando wevanhu ava waisiya mukaha mukuru wekuti zvinhu zvinotyisa zvinogona kupfuura. Akabvapo ndokunanga pamauto ekupedzisira. Aya mauto ainyatsotsvaga vanhu vaipinda vasina pasi. Semauto ekutanga navowo vaivhura mabhutu nezvimwe achitsvaka zvombo sezvakanga audzwa kuitira kuti Dhlakama asapinde nezvinokuvadza muZimbabwe. Andrea akatenderera pabhodha kwenguva refu asina waaitaura naye. Akanga odzokera kumahofisi sezvo awa rechisere raive rakwana. Apo akakwaziswa nemumwe murume wechidiki. Muri sei wakuru? Muri sei wakuru? Akadaro murume uya. Ndiripo hangu, akapindura Andrea achifamba kuratidza kuti aisada zvehurukuru. Ndaisimuonai kuChipinge uko pandaifohla ndichibve Moza, murume uya akadaro. Andrea akaratidza kusanzwisisa mutauro. Hamusi musoja here imi? Akabvunza murume uya. Aiwa, handisi, I'm a doctor. Doctor? Akaseka murume uya. Don't you know kuti D is the most stupid letter paalphabet? Andrea akabva amira oteerera murume uya ndokuti, chii? Ndati D ndiro leta rakapusa pamaleta ese epaalphabet. Zvabva nepi izvozvo? Handiti wati uri dhokotera? Akadaro murume uya nemutauro wainzwikwa naAndrea, achisimbisa D wepana dhokotera. Sei uchidaro? Zviri pachena. Inzwa mazwi echishona anoti dununu, dandara, dutyi, dera, dhadha, dzetse, dusvi. Hei, unopenga here? Andrea akadimbura murume uya panzira. Ko ndanyepa here? Even muchirungu mune dance, dull, dumb, deluded. MuChindebele mune isi dididi, isi denge. Iwe nyarara nyaya yakwei isina maturoi, undipedzera nguva. Dhimbare unonyatsoiziya here iwe? Iwe unoita basa rei? Ndiri neurosurgeon.
nekuti ndati ndiri dhokta. Anyway, eni wako yeye unoziva here kuti ndiro leta rine musikanzwa kunyanya. Murume uya akaseka ndokuti, waakuda kunyepa manje. Raita musikanzwa papi? Inzwa mazwi echishona anoti nhubu naradada, ndururani, nhundira mutsime, nyanya, muchirungu mune noti, ho. Akadaro murume uya aona kuti zvaoma. Vaviri ava vakaseka zvavo, ndokuti uyu kwake uyo kwake. Andre akabva ananga zvake kumahofisi. Angoti pote, murume uya akaburisa nhare yake ndokuchaira mondi. Pakasvika Andre pahofisi yavagadzikwa, nguva dzakanga dzava 8:33. Vagadzikwa vakanga vasimo. Murume uya waakamboona pekutanga akadzokazve ndokuti, havasati vasvika. Ko indava vanonoka kudai nhasi? Hameno, vanga vachifanira kusangana naminista wetransport na8:30. Havasimbodaro. Andre akaziva kuti pane zvakanga zvisina kumira zvakanaka. Akakwenya huma ndokuti, vanogarepi? Mati, ndati vagadzikwa vanogarepi? Mubhodhavheu umu vakatenga zimba muna December last year. Adresi unoiziva? Kwete, asi imba yavo ndiyo yakanaka kukunda dzose. Ukaona imba inotumidzwa kuzita rekuti The Villa, ziva kuti pane zvemba. Akadaro murume uya achiseka. Andre aive anzwa zvaaida. Akaziva kuti vagadzikwa vaive nezvavaiziva. Nyaya yakanga zvino yava pakuenda kumba kwavagadzikwa. Akanga asina motokari. Ndiitirewo fevhaka, ndokumbirawo nditsvagirewo tekisi iuye kuseri uku. Akadaro Andre. Ndiri pabasa kaini? Murume uya akapindura. Andre akaburitsa chitupa chake chebasa ndokuratidza murume uya. Murume uya akatya achibva amhanya kundodeedza tekisi. Awa repfumbamwe rakanga rokwana pakasvika Andre paThe Villa. Akaburuka mutekisi ndokunanga pagedhi. Havana kudzoka kubasa nezuro. Wagara ndivo hunhu hwavo. Mukadzi wavagadzikwa akadaro mushure mekunge aonana naAndre. Mamboedza kuvafonera here? Hongu, ndaedza asi vaisadaira nhare yavo. Nhasi foni yavo haisi kutombopinda. Ipapo pane motokari yakabva yasvika pagedhi. Andre akarohwa nehana ndokufunga kutiza. Musha uyu waive nerusvingo rwezvidhina rwaisvika mudenga. Andre akaona kuti hapana kwaaizotiza nako. Varume vatatu vakaburuka mumotokari ndokunanga paive naAndre nemudzimai wavagadzikwa. Uku ndiko kupera kwechitsauko 16. Tinopfuurira mberi nechitsauko 17 muchikamu chinotevera. Ndatenda.